Welcome to TFA Files TV. Keti Masomera nema V11 achitaura naTandaza Maz achiti taita katibira song edinoti kukuna kiki ana kuti bhadha rakatiitisa terai munzwe inga zvakaoma hanzi anoti harasa hadi kutipa mari yedu. Akukunzwa taurai zviri pamoyo penyu maiona sei nyaya? Okay, ndinoitwa Tandaza Maz. Ndakaimbira taiti nzekuti kukuna kiki kunge sozona mutsai. Then pandikaimba song iyoyo toita content creation also nemudzimai wangu. Hold on call. Ma-V11 atanga kuye kushata kwataiti. Musazoti ndini. Mirendi yasoswededza phone ndogarira kuri. Kola. Iwawe unyatsozvintroduce. Unyatsotudza zvakaitika zviri pamoyo pako inini handisi kuda kukudhema. Dzokorodza wati ndiwani. Tandaza Maz. Tandaza Maz. Ya, ndakaimba nzenonzi baby ngatitaitai kunge kukuna kiki. Song iyo yakanetsa ikaitwa challenge yekuti yakazowinisa vananyati 1.5. Nekuda kwesong iyoyo. Ndo song yakaita kuti vananyati vatange kuzikanwa. Okay. Then pandakaimba song iyoyo. Vanhu muri kumunzwa here? Hanzi tiri kuzwa. Vana taiti vaive kuZimbabwe ndopanga vaenda kunorora staff. Then ndaimba song vari koko then kavasendera peace ndakandatoisenda kumaplatform eSandisburg. Then they insist kuti nobvisa song iyoyo kumaplatform kwawakaisa toda kuitira vanhu surprise. Then tose munhu seartist chiri pasi wepush. Then then I thought, okay, it's fine. Mungu posta page kwenye mochiteka. Like YouTube ne. Vakati vachaposta voiteka, but pavakaposta voiteka, we didn't know kuti vachatotora song yavo voita song yavo ivo. Kwete song yangu yekuti I can even post on my page. Because ndikaiposta page kwangu inondudza kuti iri kukemwa na tight. This song wakutoba song yemunhu. Asi song ndeyangu yandisi yavasina kana pakana rand yandisina kana kubhofera ndawana kana anything andakaenda kustudio then I pay my own money. After that takanosangana tikamitana for their own benefit and vanoziva kuti pavanosangana every person anoita something vanowana ma-viewers ma-followers. Then after that we start to talk to Nyati family ndofunga it was vachangotanga vasati vatombowina pasong yacho. Then vachitiudzawo vakabva vawina song zvakanaka vakazama kutaura navo kuti vaende palive vakatanga kuignoiwa ne. Isusu takazamawo kutaurawo navo after song yabuda vakatanga kutiignore. Then people they start to ask for the video. Vanhu vakabvunza video ndati amkoma tatitaita video then I will provide all the money and stuff for the video and anything ndingoda kuti wani support. Angoti ndiri busy ndokupindura then haachapindura. Aindiuta kuposta zvinhu tichiposta tikaposta we are not getting tungonzi copyright tikaposta tungonzi copyright. End of the day takaenda tablokewa account yedu yahekewa. Then tichingona tumfumu medu mune mari mwedzi wakunopera inoti Saka ina hangu ndakuda kumbokumaketera nekuti song iya inonakidza. Wati unonzani une page here? Ya ndine page inonzi Tandaza Maz page. Most of your people vanotombotizivawo vekwataiti vatu vanototizivawo vamwe vacho. Unonzi Tandaza Maz? Ya Tandaza Maz. Saka ane utsinye zvemwana uyu because it takes effort shamwari kuenda kustudio kuzoona song yogadzirika uchitangidza uchimbotadza wombogona. Then woigadzira munhu womboitora wototanga kuita mari nayo. Ndaifunga kuti ndivo vakaiimba ini. No. Isong yandakatogara pasi then I write the song ndikaenda kunoimba nemari yangu. Ndakataura navo that was ndofunga 5 days ago. Chida kuti vatipetserewo nepage redu.
aiwa paunoona kuti vane utsinye after vatora song yako chavaifanirwa kungoita kukusapotawo nekukupostira kuti usumukewo. ivo manje vakabva vatondituka 5 days ago ndikutaura 5 days ago zvamanje kwete zverini izvezvo zvekuti ndinotora neprove yemavoice note atitondipindura zvangu uri kuona kuti chika inzwa zvakuzondakidza manje iwewe nditumire maaudio avo vachikupindura izvezvi ndimaplay pano because pane vamwe vanhu vasingazihwavo takuda kufukunyira kuvapeta manje kuti vanhu vazive unhu hwavo chaiho isitozviita kapano. Hatidi vanhu vanodzvanyirira vamwe. Kana vakakuitira utsinye zveshuwa tipe proof tiplay. Okay, Gandhi, send a piece of video, but ndakadzita number dzavo, but pandakadzita number dzavo ndakatora video. Tipe proof because unogona kunge wangoya uchida kunguvawachisa ko wongosvikoti sisketi zvakadai. Inini chero even after ndapedza live ndoda proof yekuti ndiwe wakagadzira song. Tovapeta kuti vakubhadhare song yako. Okay, Gandhi, 7 numbers nemwe phone. Save uti tumire vanhu vanoda zvine umboko. Thank you very much caller. Zvakuzonakidza manje maiwe kani vane utsinye vanooneka vaya zvakaipa steri kuti halo kola ndakamirira kola ari kuuya nemaaudio. Alright, alkinini taiti na Kiki vandirwadza panyati family ndoitwa Linda Ru Cape Town. Avandirwadza especially panyati family. Vanhu vanga vachisimukira vachibva pasi titarisirwo zvakanaka muupenyu hwavo. Imagine vangodecida kuuya kuzodestroya. Aiwa zimukomana rine maziromo riya rinooneka kuti rine utsinye richiti maziromo. Dai vanhu vangadai vamuudza kuti vanhu vangadai vaita zvavakaita pana Holiten Pipe aituka gafu. Vanhu vangadai varega kuenda unovhiyiwa, vanhu ngavarege kuvhiyiwa zvinhu zvake kusvika aisa email kuna Zuckerberg neapology kuvanhu. Anoita akaenda unoona even zvaiita zvokuva imbarasa zvokurakidzwa kuti havagone kudya nefork and knife chichi those things they were not even. Mbuya nehanda namba yangu iri pacaption yelive pakatonyorwa kunzi number to call. Sanitary nakiki vandigowa nditombofenda kaenda kana kupedza. Ngatisanovhiyiwa izvinhu zvavo kusvika because kana uri waripota munhu unokwanisa kuisa email kuna Zuckerberg. Munhu odzorerwa monetization. Vanhu ngavangoita operation don't view tight things. Hatidi kuitirana utsinye but kana usiri kugadzirisa monetization yemunhu musavhiyiwe zvinhu zvake ngatimbobatsirei nati. Hande tinovhiyiwa zvanati. Can you imagine kuti akafira ndege kunodestroya life yevanhu vari kusimukira. These people they have empowered. Facebook ndo yanga ihope yavo. Aiwa vanhu ngava vaite unfollow ndakaona kuti vari rudriven pipe vaite musatudzire zvekuita titori vanhu vakuru. Munozoti vanhu vanokangana kuti ndoya panapa ndichidada kuti ndawana 5,000 euros ndimi. It's because muri kuengage muri